ndatopedza mudhara ndatopedza ndakutoya nacho right ndozvandiri kuti mudhara ka tipei mabasa tipei mabasa tomagona right so this is the sadza rezviyo and our traditional mopani with a little bit of carpenter and then panapa ndangoita white sadza and wings in a profession. Wow, looks amazing. Zviri kuratidza kuti handopambi kuti munonyasa kuzvigona here. Aiwa ndorova mudhara. Hamuna kushedza chef akauya netake-away akakupa. Ina mandiona chimhanya-mhanya. Aiwa ndazviona. Let me just take cut. Saka apa mukuona mudhara. Ndoda kukuudzai chokwadi panapa murungu wepanapa asi kundibata. Saka izvezvi ndanditori negirazi kwana chitomboenda yavanoti elimuchi. Elimuchi inoita zvekubika. Ndachibika nayo. So ndikutaura kuti mukati haya because elimuchi tinoita michato, tinoita ndufu, pakaita party, pakada kubikwa muno muEngland. Tinotouya totobika. Machinonzi chii? Elimuchi. Elimuchi, alright. Elimuchi mudharaunda kungofona kuti naye comic pastor munowaziya munobika nawo here. Tokuudza kuti tobike hatibike muno chete. Tobika kuZimbabwe kwacho tinodzokera mukatotiti dzokai mubike kuZimbabwe. Tinotokwira ndege touya nemashefu edu tobika ikoko. Because kwakunongwa muchato wanga uri kuZimbabwe ndaitoshamisika kuti ndaitoshaya kuti tiana chakuita. Kungondifonera mudhara motaura panapa. Kungoti elimuchi matonzwa kuti tinomuziya comic pastor vanobika vanhu ivavo saka apa ndangokuitira izvi. But we can do anything. English dishes vana beef stroganoff tinorova mudhara. Aiwa kandikukuudzai chero mukati muda Indian food kuti chicken masala, chicken biryani. Aiwa kandokubasa pinda mudhara. Aiwa zviri kutoratidza kuti izvi ndizve pamusoro ndizve pamusoro. Aiwa zviri kutoratidza kuti mudhara mukandipa muchato wemwana wenyu ndikarova imi mundibatsirawo kupusha muno muEngland asana kunyatsozivikanwa zvekuti avamwewo zvekuti chichi ndakabva sochiracho notoshamba kuti utotanga nepapi nokuti zvarerere saka ndoita matraditional uwa yekumusha for those vari kuda zvekumusha ende zvimwe zvacho mamwe acho maingredients ndoprovide mukangofona zvinhu izvozvo zvinotowanika sadza rezvierori iwo madora zvese zvinowanikwa munazvo. Aiwa basa mariwani mungamboshayiwa basa rakaapa. Aiwa mungamboshayi ndikutaura kuti tipei basa mukuona vanhu kuno kuZimbabwe problem yedu hatidi kusapotana. Ndataura wani elimuchi kungofona motonzwa kuti tiri available any day kuchero mukati muri kuDerby mudhara kuchero mukati muri kuSwansea ndinosvika. Tine timu rakasimba mudhara rekuti 2-day function chaiyo yechechi chaiyo. Ndoga ndada kubvunza kuti tine sangano rechechi regungano paEaster yako munoita here masangano ewo ipapo kamudhara ndopamunoti uyai timu rangu elimuchiyo touya togakunoera saka panototi taikadirika makunditora aiwa no problem. Aiwa pakajeka mune mabasa ramungu panapa ari kundita hafu kani nonga ari kuziva kuti handina mapepa here saka ndisakarongotiti ndikangodai so hamari apa izvezvi akati ndi kutaurira aenda kuhoride kuFrance uko nemhuri yake but inini panapa asati andipa mari yangu ndisaka ndikuti aiwa basa ndakupa muchato wevana vane muchato wemwana wangu ari kuroorwa kuZimbabwe saka ndototi ndaatoenda kune elemucha ikoko ndaatoenda kuelemucha nemuna Easter paEaster gungano rekuchechi taakutoita aiwa zvenyu zvaita aiwa zvakawandisa zviri kungofadza maziso kana mafara nazvo izvi zvinhu zvokungofadza maziso kuti all functions, funerals, weddings, church functions. Team very strong. Very strong that. Iri bomb darongo. Apa ndakukupa bank details mungo ndisira mari katotozo kuti tinoita pana pressure ndafara nazvo svika murungu wacho vana aunyatsozieka mafambiro avo venogona kungoti pindikiti munotoona nine munhu saka ndokuisira madetails angu. Aiwa, zvinofamba. Aiwa, this is